South African opposition leader Mumusi Maimane warns Ramaphosa over dining with Mnangagwa and Zvigananda. Kusangana kwataita zvakare pana pachannel yenyu Magaba News patinobata nawo dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe tichiti kana pane vatsva mukana wekubaya button rakanzi subscribe nekutena notification bell. Today we have a news iri kubva kuna South African opposition anozivikanwa nezita rekuti Mumusi Maimane, anova opposition anozivikanwa munyika yeSouth Africa zvakanyanya mushure mekunge ouya nemashoko achikomenda achitaura pamusoro pava Ramaphosa vanova vari munyika yeZimbabwe zuva ranhasi. Apo pakomenda achitaura kuna vaRamaphosa achiti mirai kudya nezvigananda izvi zveZANU-PF zvinova zviri zvigananda zviri kukonzera dambudziko riri kurwiwa munyika yeSouth Africa. Apo paanyora mashoko anyora iye achiti what is this fascination with ZANU-PF from the ANC? We have an immigration crisis in the street of South Africa because of ZANU-PF. Ndo mashoko anyorwa na opposition leader weku South Africa anova ari opposition leader weparty inonzi Build One South Africa. So anyora mashoko aya mushure mekunge patenderedzwa mufananidzo wanga uchibuditsa zvigananda zvebato reZANU-PF zvinosanganisira Wycliffe Chivayo, Tungwarara, kuda kwashita Gwirei. Apo pavanga vari kuPrickable Farm kunova kwanga kuchinzi kuri kuitwa a private meeting, asi kwauya mushanyi anova president weku South Africa. So nawi yasumudza mutauro nekuda kwekuti vari kupiwa warning president weku South Africa kunzi zvigananda zvamuri kugara nazvo pasi izvi ndizvo zvasafisa ruzhinji rwenyika yeZimbabwe. Dambudziko ramuri kurwiwa zuva nezuva kuSouth Africa, vanhu vachiti hatichavade makwerekwere pachitaurwa maZimbabwean ari kudzingwa kunyika yeSouth Africa, anova ari maZimbabwean zvakare ari kutiza munyika yeZimbabwe nekuda kweZANU-PF iyi. So according to news, the South African opposition leader Mumusi Maimane has sparked a heated regional debate after public question what he described as a growing closeness between South African leadership and Zimbabwe's ruling party establishment. His remarks comes in the wake of reports that Ramaphosa made a private visit to a farm linked to Mnangagwa in Kwekwe. In a strong-worded post, Maimane raised concern about what he called as fascination with ZANU-PF, linking it to broader regional challenges, including migration pressure in South Africa. His comments reflect a growing chorus of voice within South Africa questioning the nature of political and economic ties between the two neighboring countries. According to the claims circulating in political and social space, Ramaphosa's visit was not just a routine diplomatic engagement. It is alleged that beyond meeting Mnangagwa, the South African president also interacted with a group of controversial Zimbabwe businessmen said to be close aligned with the ruling party. Among those named kuda kwashita Gwirei, Wycliffe Chivayo, and figures who have often been at the center of the public debate region, stating contract and influence. These allegations widely discussions online and serious questions about transparency, governance, and the message between sent to citizens in both countries. Supporters of the engagement, however, maintain that the dialogue between leaders and the business stakeholders is a normal part of regional diplomacy and economic cooperation. At the heart of the Maimane's criticism is a broader concern about accountability. It suggests that South Africa, as one of the continent's largest economies, should be cautioned about how it's engaging with a political system facing scrutiny. His warning appears to be less about a single meeting and more about what he views as a pattern of a political alignment that may have consequences beyond broader. Migration remains a particular sensitivity issue. South Africans continues to express a insecurity of migration, many from Zimbabwe driven by economic challenges. Maimane comments ties this reality to governance
comments in Zimbabweans, urging that instability, economic hardship, inevitable spill across broad borders. However, analysts often point out that migration is a complex issue influenced by multiple factors, including regional inequalities, employment opportunity, and historical ties between nations. Meanwhile, Zimbabwe's authority and supporters of ZANU-PF, however, consistently defend their governance record, emphasizing sovereignty and reject what they view as an external interference or unfairness criticism. They add that international partnership, including those with South Africa, are essential for economic recovery and development. So muri Zimbabwe ndona wiri kutaurika, ndona wiri kubudiswa pamusoro papresident South Africa, asi tiri papo vabva kuPrickable Farm vari kunzi vazogara pasi, inova iri mufananidzo yamanga muchiona iripo pascreen, vagara pasi nezvigananda zviya zviri kutaurwa, sezvo vanhu veSouth Africa havasi kufara nezviri kuitika apa, sezvo vakaona kuti wiki nochivhayo chigananda chiri kuwanikwa pazvinhu zvese zvese, mufananidzo yese yese chiri kungobuda chigananda. Zviri kubvunzwa neveruzhinji kuti ane chigaro chipi muhurumende yenyika yeZimbabwe. So zvinhu izvi zvaita kuti zvigotaurika munyika yedu yeZimbabwe, zvakare nekunyika yeSouth Africa vachipa warning kuna president wavo vachiti, president, vanhu vamuri kugara navo veZANU-PF ava ndiwo zvakare vari kukonzera dambudziko ari kuita kuti maSouth Africa aswera achitenderera mumastreet achitandanisa maZimbabwean acho kutotiza iyo ZANU-PF yamuri kuswera muchirakidzwa kumafamu, yamuri kuswera muchitereredzwa nezvigananda zveZANU-PF. What's your take on this issue? What's your take on this news? This is Magaba News, YouTube channel which gives you a political news which is happening around Zimbabwe, which is happening in Zimbabwe. I thank you for keeping on supporting our YouTube channel, Magaba News.